kazwai ama zinodiwa muna mambo wedu Yesu Kristo. Nasi msu wa 6 January. Shokoredura nasi rinobva muna 1 John 5 verses 5 to 13. Damara kanaka. Tinogona kusarudza nasi. Punera Mariko 1 verse 7 kusuka 11. Kuviara Ruka 3 verses 23 kusuka 38. Shino dinoda kusia damara kana kara Mariko. No kutirino taurane zurubabatizo. Kwa mambo edu Yesu Kristo. No wa memberero ya ticha chengeta. Musuwa 8 musomufuro. Nokudaro tumbo sende kada mairi. Nokutitichazo ribata zakari. Msomufuro. Saka totora damara kanaka. Yararuka. Zino nyaya tinayo amadzadiwa inyaya kuti. Ngativei. Vemhuri ya Mwari. Dzinza ra Yesu. Ngativei vemhuri ya Mwari. Dzinza ra Yesu. Amadzadiwa muna mambo edu Yesu Kristo. Tine nhorovondo yedzinza ra Yesu. Tinoona mudungu wamazita. Mamwe anototinetsa nyangwe kuverenga. Tomboshama kuti mazita iwawo anomboreveiko. Ane basa reiko. Ama tsadiwa. Norondo ya mambo Yesu. Dzinza ravo iyi. Inoreva kuti Yesu vakapinda munhorondo yeupenyu hwedu. Asi vanangopinda chete munhorondo yeupenyu hwedu. Vakapinda munhorondo iyoyo vakaisandura ikava nhorondo yoruponeso. Yanga ichinguva chete nhorondo. Zvinovo yava nhorondo yoruponeso. No tinoona nhorondo yedzinza. Rambambo Yesu Kristo inopuwa. Naruka. Ruka waida kutape nhorondo. Upenyu kwa Yesu. Achitsikidzira simba ramweya mutsvene mukati moupenyu hwa Yesu nohwavateveri vake. Zvino Ruka asati ataura nezvedzinza raYesu unotanga kutaura kuti Yesu ava namakore makumi matatu. Wakatanga basa rake rukuparidza. Makore makumi matatu akakosha. Vapriste vaizotendegwa kushanda mutemberi. Vava na makore makumi matatu. Tozviwana muna kuverengwa 4 verse 3 na verse 47. Joseph wakatangavo kuva mutungamiri kuEgypti. Ava na makore iwawo makumi matatu. Tozowana muna mavambo 41 verse 46. David akaitavo mambo. Ava na makore makumi matatu. Tozowana muna 2 Samuel 5 verse 4. Ruka chinyora Dzinza
raeso waida kutsikidzira kuva munhu kwa Yesu ajida kuradza kuti Josepha vaiva baba vaeso pamutemo asi varisiri baba venyama zvino tika titi fananidze norondo ya Mateo nea rukatowa na zvinhu zvakafanana nezvakasiyana zvakafanande zvokuti dzose dzinotanga na Josepha dzose dzichizoi isavo mazita Rashiyautel na Zerubabel dzose dzichiratidza ukama pakati pa David na Abraham tozoona pazvinosiyana Mateo unotanga Abraham achinda kuna Yesu Ruka unotanga na Yesu achinda kuna Adam zvino tonazve zvimwe zvinenge zvakanyorwa zvinotisiyanei tona vamwezve vana mazita maviri maviri zvichigodero zvino Mateo munzinza rake waida kuratidza imba yovushe nzinza rovushe rinova nzinza raYesu Ruka waida kuratidza nzinza rukama hwenyama raYesu Saka Ruka unotsikidzira mai Maria zvino tinozoonavo vanhu vari mudamba rakanaka ranhasi venzinza raYesu vakawanda wanda vana Zerubhabhel wangari gavhena wejerusalemu muna 538 BC tozoona muna Ezra 3 vana Nathan Mateo na Solomon ukama fawo na David kozoti Jesse 1 Samuel 16 na Isaiah 11 kovya nzinza ra Abraham kovya mazita ona 1 Corinthians 1 up to 2 na Mambo 5 verse 11 no amanza diwa mna mambo deso Kristo takatarisa nzinza ra Yesu iri pane zvatino dzidza kubva pariri zvato dzidza ndingada kuti ndidi ndakambodzwa umwe fata achiparidza wakavhudza mubvunzo wandisina kumbovhera ndafunga nezvavo nomvati rimwe zita kana kuti zita rechipiri ramwari nderipi ndombufudzo wakafudzo tisita rechipiri iya toti senem nechirungu
nderipi. Toziva edu kuti nyaya masenemu ya inaugara iriko. Chunu chaka songovu yavo mukurara makwavanu. Mazita epirao avanu. Mwenambaeva mazita enjimbo so kuti Francis okuasisi, Catherine okusiena, Philip okumacedonia, Paul okutasus. Kara kuti aeva mazita mabasa. Ponzi Smith, Baker, Miller, Seaman, Taylor, Piper, Cook, Farmer, Under, Cartwright, Carpenter, Dyer, Knight, Archer, Butler, Mason, Jinda. Kana kuti aiva mazita avana avana baba Simon mwana wa Yona, Hansen zoreva mwana wa Hans ndoso zoreva McDonald, sorry, mwana wa Donald. Zvino takatarisa izvozvo. Tikanzi, kuri mumwe zita kana kuti senemu yaMwari ndeipi. Fata wakazopanza zvikanzi, isu mumwe nomwe wedu tisi senemu dzaMwari. Mwari unotora zita redu kutirive rake. Mwari wakati kuna Moses, indiri Mwari wa Abraham, wa Isaac, wa Yakobo. Mwari uri kuti izvozvi, indiri Mwari wa Peter, Mwari wa John, Mwari wa James, Mwari wa Maria, Mwari wa Magdalene, Mwari wa Monica, Mwari wa Josephine, Mwari zvichinda. Mwari zita rake repiri unoritora kwatiri. Saka unotita tose mhuri yake. Zvino hama dzadiwa, tiri vemhuri here yaMwari, mararamiro edu kana kuti kwete. Ngatifambei muurongwa hwaMwari tine chitendero chakasimba. Tirarame tiri munzinza ramambo Yesu. Vakudzi veBaba nomwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvinoona kare kose nemisisingaperi. Amen.